Haleluya! Kune vanhurume seni vari married, hakuna chinhu chinonetsa kuchengeta as a stubborn woman. Even Valentine ikasvika, kana mai vari stubborn havatengereki maruva mai ivavo. Zviri nane kugara pachitsuvi chemba than kugara nemukadzi akakakarara. Ndiitirewo tii, hamuna makumbo here? Hamuna makumbo? Murume mukuru hamuna makumbo? But munhu ane rudo anokurumidzika kuchengeteka, uye munhu anoteerera haanetse kupa zvipo. Shoko raMajesu obva ati ndiri murume wekereke, kereke mudzimai wangu, kureva kuti kana Mwari vakadiwa pamoyo. Kune vanhu vari kupinda muchechi, vogara muchechi, vorarama muchechi vasingadi Mwari, but vachitsvagwa kuzovigwa kana vafa, kana kutsvaga shamwari. But ndiri kuti kana wauya kuchechi kuti uende kunew season, ida Mwari uchirevesa, ita moyo nebasa raMwari, iva naJehovha pamoyo, ziva chavavinga kuchechi, ziva vekufambira.